Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV, nzvimbo yako inokupa kunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekuvaka chivimbo zvakare pashure pekudonha. Rebuilding confidence after setbacks. Uye nzira dzinokubatsira kumuka zvakare nemwoyo mutsva. Gara zvakanaka, bata mwoyo, uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, kudonha muupenyu chinhu chinobata munhu wese. Unogona kukundikana, kurasikirwa nebasa, kudonha murelationship, kana kusaita sezvawanga wakaronga. Unonzwa kushaya simba, kuvhiringika pfungwa, uye dzimwe nguva kunge wapererwa. Asi nhasi tiri kudzidza nzira 5 dzinokubatsira kuvaka chivimbo chako zvekare. Accept what happened gently. Bvuma zvakaitika pasina kuzvirova mwoyo. Kudonha hakureve kuti hausisakwanisi. Kunongoratidza kuti uri munhu. Kana ukabvuma chokwadi chacho, zvinyoro, unovhara mukana wokudzoka nesimba. Accept inoita kuti pfungwa dzako dzisungunuke uye dzidzoke mukuvaka. Learn the lesson, not the pain. Tarisa chidzidzo kwete marwadzo. Setback imwe neimwe inenge ine message zvausingadi kudzokorora kana zvaunoda kugadzirisa. Kana ukatora chidzidzo chacho, marwadzo anoderera. Chidzidzo chinovaka chivimbo nekuti chinokupa direction itsva. Start small, start slow. Tanga nezvidiki, usazvidzvinyirire kudzoka kune zvikuru ipapo. Ita step imwe, chinhu chimwe chidiki, zuva nerimwe. Zviitiko zvidiki zvinovaka chivimbo chitsva nekuti zvinoratidza kuti unenge uchifamba zvishoma nezvishoma. Replace negative self-talk. Ruramisa mazwi aunotaura kwauri. Kana uchiti ndakatadza, saka handisakwanisi, unenge uchivaka rusvingo. Chinja uchiudza mwoyo wako, ndakadzidza, ndiri kudzoka zvakasimba. Positive talk inowedzera chivimbo nekuti inochinja nzira dzepfungwa dzinokutarisa. Surround yourself with support. Vaka nzvimbo ine vanhu vanokukurudzira. Vanhu vakanaka vanokurangaridza kuti iwe unokwanisa. Vanokubatsira kukura uye vanovhenekera nzira paunenge wakadzima. Support system yako ndiyo inobatsira chivimbo chako kudzoka nekukurumbidza. Shamwari dzangu, idzi ndidzo nzira 5 dzinobatsira kuvaka chivimbo pashure pekudonha. Gara wakasimba, tsigisa mwoyo wako, uye rangarira kuti kukundikana hakupedzi nyaya yako. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera Nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, motivation uye real life solutions nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira unokwanisa kumuka zvakare kunyange wadonha.